Pamusoro ndauya nenyaya iri paitem 10. Case number 138 of 26 iri nhau yedamage claim asi ine makuna mukati mayo. Inhau yakamhangarwa natariro kuimba achimhangarira Brighton chidya usiku. Musikana wacho anonzani? Nokutenda Chibongozi. uyo ugare pacheya pamberi. Jona waenda naye mudani. Katsvambi. Chakumbira kumangari. Tariro kuimba nokutenda kusimudza maoko ewawe ugara. Kusimudza maoko enyu motedzera zvandari kutaura mashure. Patichati tariro kuimba nokutenda utaura zita rako. Ini tariro kuimba. Nokutenda chibongozi. Tinopika pamberi pedare. Tinopika pamberi pedare. Patite tichitaura Tinopika pamberi pedare. kuti zvose zvandichataura Kuti zvose zvatichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Kuti tisai maoko pasi. Ndoya kwauri Brian chidya usiku kumudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Brian chidya usiku. Tinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisa ruoko pasi. Tariro kuimba ndokumbira kuti muziviso dare muchidini makagara pasi zuva rakasimukira. Chasakisa kuti munge muchimhangarira Brian chidya usiku. Ini chasakisa kuti ndimhangarire Bright chidya usiku ndechekuti akaitisa muzukuru wangu anonyandozi yangu anonzi Nokutenda Chibongozi. Ndezvarini? Gore rakapera muna November. Nokutenda Brian chidya usiku chichavo. Uyu mukomana uyu akandodza zvinhu anondida then bvandamudza kuti haana pane mukana apa angoti chef nabasa ndopatauro kati Une makore mangani? 18. Mangani? 18. 18. Ukama wenyu wakamira sei? Uyu ndichimuona muzukuru ndirangura Makatanga kudanana rini? muna November. Muna November 2025. Mukavata nese rini? 13 November. 13 November. Saka pamuviri pakura pane mamanzi mangani? 7 months. Pane 7 months. Brian chidya usiku. Uri kuinzwa nawe uri kutaura. Unomuziva here Nokutenda? Nokutenda ndinomuziva ichi. Unomuziva ari wana wako? Nokutenda ndinomuziva ini nani musikana wangu. Musikana wako? Saka uri kuziva chimiro chaanacho? Chimiro chaanacho ndinochiziva. Chane pamuviri? Ndepako? Eh. Saka uda kuroora? Uri kuchengeta pamuviri? Pamuviri handisi kuchengeta. Pari zvino Nokutenda ari kugarako? Pari zvino ari kugara kwako. Ari kugara nani? Ko baba vari? Vadare kana mune zvimwe zvamungada kubvunza makasununguka muchibvunza. Usaiti pakuziva kuti kana Bright uchiti uda kuroora mukadzi ari kumboitei kwa2 sei mimba yako usiri kuriritira? Ini ndakataura pakagarwa dare riri mumusha medu. Ndakataura ndakati ndine mukadzi womunhu ndiri kumuda.
ndokufa nditi azvigoni ndokuti pane ukama. Sana ngurire ukama utokamira sei? Anzi ukama wakamira sei? Inini handingazivi kuti ukama wakabva kupi zvakuda vakuru vangu vanogona kutsanangura. Pamusoro idai inini ndiri kugara nemwana unyina wangu akashaika, ndine mai guru vake. Ukama hwacho hwakadai, baba vake muzukuru wangu mwana watete wadarohwa inini, baba vemukomana ushu. Saka baba vake vaiti vakaona ushu vachiva kuaa vanomuti amai. Saka ipapo ndo pandisina kufarira kuti vaimbonza amai unonoita mora ipopo. Saka indi akagara nemwana wangu. Ndo ukama hwacho mambiro wakaita. Uya aiti akaona ushu anoti ambuya, mbuya nemuzukuru. Ndo ukama hwacho hwakamba mambiro wakaita. Ko ndikatunorora kwakarora sekuru vangu. Mtingori wako washate zero. Mama mnera chi? Inini mbeo. Mbeo. Ko muzukuru wenyu? Mwana. Amai vemwana? Amai vemwana ndo munyina wangu anoita mbeo. Anera mbeo. Kubaba wake? Wakaenda chipindi baba vake. Mari? Mwenda mberi? Amai vemusikana waye vari kupi? Vakashaika. Vakamusiya ane gore re6 months. Iwe unoira chi? Mureva. Saka chazoita kuti imimi muti oinda amai venyu chi? Mimi mwenda mberi? Muzukuru wangu ndiaita akavewa kwa noti amai kuri. Anduku awa muzukuru wenyu ari ani panyaya? Ndiye baba womwana uyu. Ndo mwana watete vangu. Ndiye baba wemwana uyu? Ndipandati kavachidya usiku sei vachiti amai kuna uyu? Vaitera ukama hwangu inini kuti ini ndiri mai kuna uyu. Naipo pamwechete. Ndichadza kunyazozvibata. Vachidya usiku ndiani venyini? Muzukuru mwana watete. Handadzi yemurume wangu kuti ari mwana. Mwana wake ndiye uyu. Saka uyu aenda kuna ambuya. Kuna ambuya. Amai vababa. Ndisusu. Pamusoro imamo musikana uyu matamira chi Muntu unotimbenda mberi. unoenda mberi babati tihanzvadzi yemurume wenyu pamarohwa. Ndiye ane mwana ushu. Ane ushu. Saka ndiri kutika panzi murehwa handisi pava panzi kuenda mberi pava panzi mbeva. Zvinhu zvitatu zvakaita sekusiyana. Musikana buda panze, mimi budai panze, iwo buda panze. Uchakudedza. Manzwa shoko rataurwa nemukomana. Hanzi chii nemukomana? Baba vemukomana ndowapi? Manzwa zvataurwa nemwana wenyu? Munoti kudini nazvo izvi? Pamusoro imambo wangu. Inini handina kupikisana naye. Kana natezvaita hatina kupikisana. Takatogara pasi takaonesana. Ukama hwuri pakati pangu ini. Ukama hwenyu uri pakati pani? Vanhu ambuya ava. Vanhu vadzimai vatezvaita. Saka ndokatatigara kuti zvinobuda here.
ndokubva tagara pasi ndokubva tapuwa pepanate zvakawanda takatotaura tese takaonesana ndakavakumbira inini kuti uku ndokama hukuitwa tikanga sekukama toti vana vatadzi mama ndobva vatinyora vati ndini ndikuda 1200 ndakati umubva vaita zvinzwisisa asi ndakukumbirawo kuti baba chiripedza ndimhane zvikuru chemasikani nezvikuru handichika ndokozo piro kwaJulai ndokuda kuti tingagadzidze nyaya iyi kuti vana vatadzi ngomano yanoite apa kana makore mangani musikana ni makore mangani 18 kanya huru yandaburisira vana ava ndeyekuti manzwa zvataurwa nemukomana mukomana ati musikana wangu ndiri kumuda andi imimi ndobva mati vana ava zvite kuti varoorane nekuti pane ukama anditi ndonyaya toda kuti kurukure munomu iyoyo ndonyaya toda kuti kurukure munomu kuti vana ava imimi muchavadzivisa chirudzii kuti musadanane zvamuri kutaura imimi ukama hwamuri kutaura vari kuunzwisisa vari kuugamuchira here mukomana akatombopinda akatanga zvina basi apa munhu anenge atadzirwa ndiana vana ava vakaroorana atadzirwa ndiana aiwa ndati vana ava vakaroorana anenge atadzirwa ndiani andikana titaura zvemakuna totanga kutasa kuti atadzirwa ndiani pari kutyorwa ndipapa ivati pazitaurai ndine zvangu ndakapacherechedza anenge atadzirwa panenge pasina kuti ava ndimbeva asi nokuda kwokuti inini ukama hwangu neava ndo taonesana takoshesa kuti azvitokwana zvizvinoita ndokapa nepamwe asi panenge pasina ukama ndobva tachionesana munhu anenge atadzirwa ndiwewewe chidya usiku nekuti waunzirwa amai vako kuti vave muroora anditi ndizvo saka ndovamutadza kuburitsa here saka munhu ari kuchema apa ndichidya usiku chete handiti mumwe achachema futi ndiani mimi mune muchichemechi mwana wangu inoita muroora kumuzukuru wangu mwana wenyu unoita muroora kumuzukuru ndinoti amukurungai muzukuru wangu makamuregerera kamwana achiita musikanzwa vana tinotaura asi vari vasinganzi tinokurukura nevana vari vasinganzi nhasi ava ndamai vako hani kana auya wanenge ari chi muroora havasi amai muroora havasi amai here apa munhu arifanira ndataura munhu ari kuchema ndiuchidya usiku ndianochema nekuti amai ndo vauya kuzoita muroora asi amai vagara vanobikira mwana wavo hani saka zvorati mwana musikana uyo agara anofanira kubikira baba mwana wake uyu obva anoita muroora anenge achimubikira kuti hani toda kuedza kutarisa kuti ukama hwacho huri padyo zvakadii hune zvaunozoti ungatadzise here kuti vana ava vawanani takati tirikutarisa zviri panhasi totarisa zviri mberi futi shoko rabva kumukomana rati musikana wangu ndiri kumuda ndoda kumuroora imi mobva mati nekuda kweukama uhu hazviite kuti muroorane musikana wobva ati nini mukomana wangu ndiri kumuda nekuti iye handiti ndiri kumuda shoko ratombotaurwa ipapa richinzi musikana wangu ndiri kumuda uye anga akarinzwa achirinzwa paarinzwa munzeve dzake zvamuudza kuti kudi no anouya neshoko rekuda murume hani
mudzimai akatongonzwa kuti ndiri kudiwa especially ari zvaari izvi anobva atoti zvangu zvaita. Saka zviri pachena kuti mwana uyu paanzwa shoko iroro adayira mupfungwa makadayira achiti zvangu zvaita. Handiti mhembe yakatakurwa nhasi ichazvarwa, yazvarwa n'umwe uye audzwa kunzi ndobuda. Zvekutaurwa nana baba zvitaurwa nana mbuya izvo ndezvavo, ini mudzimai wangu ndomuda nekuti inini handina ukama humwe chete newe. Pamusoro emukuru pane pari kundiitira sei? Baba achidya usiku vamuri kuti amai ndavo ava ndambuya right. Handafunga kuti aya zvakajeka. Uyu mwana waambuya umbuya hwacho ubatichidya usiku mwana waatete hanzvanzi yemurume wenyu. Hanzvadzi yemurume wenyu chidya usiku ndiani mwana mukoma. Asi ndiri kuda ukama hwamai ava vanoti mbuya mukadzi wasekuru. Ndokwabereka mai vakusha murume wangu nini wanotedzana avanyamai vangu vanotedzana. Saka kuna kuti uyu muzukuru aida kunotora ambuya kwakatorwa nasekuru atazi ndine pandakatozviona asi ambuya hamaramba. Mwana wangu akati achada amai vangu ndinovatora. Uyu musikana wayo baba vake vanera chi? Amai vake vanera chi? Ko amai vababa vake? Amai vababa vake vachihera. Ko amai vababa? Amai baba vaiva kungokusaiti uyu musikana amai vababa uyu musikana ichi toenda pamukomana. Mukomana amai vake vanere mutenzano. Baba ndimukani. Imi baba amai venyu vanere matemai. Ko mudzimai wenyu imi mai vake adzimai vako ndotembo batika adzimai vako andovabereka mukomana uyu. That amai vaadzimai vako ivo kwaberekwa adzimai vako ivo vaneri. Nyaya dzazvizurusa dzikuru hadzisi kuti no chandiri kubvunzira mutupoka kuti munhu ane mativi mana handiti dzinza rake kumbereko mbereko yekwababa mbereko yekwamai. Ndofunga mukuyanzwa kuti mbereko mativi mana ari kubuda hapana kuri kuramba kuchidzokera divi rimwe chete. Dai tati pane munhu mumwe chete pari kubuda kuti zuruvi toti mativi mana ari kutadza kubuda. But pese munoona mativi mana acho ari kubuda ari kuti uko iye weya pakati. Saka kana tazotarisa mukomana tazotarisa musikana zviri kutadza kubuda ndi mativi mana. Uzi munhu wana anochema chete ndeuyo. Uyo ndiye anenge akufanira kuzvibata achidya usiku. Nekuti wanga uchitarisira kuti apa ndichayamwa mukaka uya hausisipo amurora. Chiro chauya komama chikazvarwa zita renyu richaenda imambuya kana munorowa nyika muzukuru wenyu. Mimi rowa iwe muzukuru wenyu kuti veone shuwa iwo kuti wakazopinda mumba mangu ndiyo munorowa neshambo. Noti kana tikange taura kutoripisa ipapo uyo ndiye watoripisa
kuti iwo wakanopindira chimba mambo kana kurora kwacho kuti kurora anomurora nechazotikana kuti pachizvi 7 months apakana chiro mwazwa nyaya yekaenda manje mwazwa nyaya yekaenda manje hamna kana big ana chizika kuti musiku mumbiro zvarwa ne 7 months ndidai inini ndinotadza here kunoroora kwakaroora baba vangu baba vangu inini kwavakaroora ndotadza kunokuroora here handadzosambiwa musha handizvo here kunondindiremera kuva ndisingafaniri kuenda kuroora ininika kumusha kwaamai kumbereko munhu ane mutupo wamai vangu kana kuti munhu ane mutupo waamai vaamai vangu handikwanisi kuunza amai vaamai vangu mumusha kuti vaite muroora koko ndokunonyanya kurima ikoko nekuti handikaunza amai vaamai vangu kuti vauye mumusha amai vangu havachamuti muroora vangu kuti amai ndopakurima but apa pandisi kuzviona apa ini zvamuri kunyanya kuchema nacho hanzi mbudzi yazvarira pavanhu unzi nditandirwe imbwa manzwa vana venyu vachitaura apo hanzi ini musikana wangu ndiri kumuda isusu tobva tati hazviite kuti muroorani tobva tamuchengeta nenhumbi yake obva abatsirwa mwana akura zvodii paya vachanosangana kuti makwenzi imwe nhumbu futi zvinokuoneka here nhembuya taurai makamboikuti musikana uyu makabva neko asina kuchibata pasi dai angari mwana anogona kuzotenda kuti akadzokowo futi ikoko zvina naro rorimo ndanzwisisa kuchema kwenyu asi mambo ndatarisa zvizhinji zvokuti nhasi uno mamutisiya mukomana uyu regera kuroorwa zvina nuroorwe kumwe mambo vane kiu iri kumashure kwavo yevasikana vari kuti mambo tashaya vasika vakomana vanoroora uyu wacho ndichazomisa pape akanganiswa nechekare hatina here kubva tapa mwana uyu dambudziko richachakura nharo upenyu hwake hwese hwokuti makanditadzisa kuroorwa nemukomana wangu wandandawana tariraenda zvosvika pakuchembera handina kuwana wandawana nhasi uno andiramba andipa mwana undiramba anditi ndakuwana uri mvana ndowana zvemumwe wandiramba futi medzesero achaita varume 3 vana naimba kuzara achingoti paapinda osiyiwa hazvina here kunaka kuti tidambure jambwa iri richiri pedyo pane kuti tirirere rirambe richienda mberi inini hamukunda kungoti baba vakirani nababa vakirani kwakushinzwa vatsvakwa vanhu inini hamukunda pfungwa yangu ndakuudisa pane shona imwe inoti guduguru peta muswe pakaita seipapa ndipo pamwe pacho painoshanda pachidya usiku muri gudo imi muchitopeta muswe mogamuchira zvaitwa nemwana imi ambuya muchitopeta muswe zvekuti muchiti muzukuru zviye vamwe vake ndo vazukuru uyu achinja haasisiri muzukuru mukurungai akutouya kwamuri achiombera zvekuuya uchienda uko uchinoti ambuya kana uya aroora zvapera hazvichaita papa akutoda kuzvipeta chandakumbirirai chandiri kuda inini ndechekuti tiedze kudambura dambudziko remwana uyu raanogona kuramba achisangana naro nekuti nhasi abatsirwa uyu handitiri makunongedzera kuti imvana here achazowana here murume achanyatsoti ndawana mudzimai wangu wandogara naye dambudziko ratikumba tichiwana kunzewo kwavo nderekuti ambopinda mumba akabuda kuzomudzokera zvakaomesesa ende vabuda mudzimba dzacho ari kukungura kuti beta ndidzokere kwandakabva kuye chandakabvirako ndozvirimo munyika medu ndozviri kuitika ukama huripo hauna kunyanya kuipa zvokuti titi vana ava hazviite kuti vawanani dai huri ukama hweropa but pane ropa here apa dai rara matembere ngatisunungurei vana hongozera richiri diki asi tikavarera tikavadzidzisaka tinogona kutoshamisika pakatoita imba ine rudo ipapapa
kutokunda dzimwe dzacho dzatiri kuona dzichitangwa nevabve zera. Ngatisunungurei vana tigone vagone kuwanana, vagone kukurerana ivo pachavo vakudzane, tichiona kuti imba iyi yatangira papi. Ivo wogarwa navo pasi wochiudzwa kuti mukomana, kana iriyo sarudzo yawapa, chiziva kuti ndopagumira meso ako, chiziva kutanga kushandira imba iyi, uchiziva kuti nhasi watoo baba. Ukaona zvadai mukomana iyeye zvogona kutadza kumira ipo, mamurambidza apa achatsvaga mumwe futi. Iyo yaya imwe nhungu musha imo kupedzisira hatichamugona. Musikana iyeye zvadai so akura paye, chinonetsa varume vakuru hatina kukwana. Akaonekwa akura angoti mwana iyeye akuyamwa asayamwe, patakakuenda varume vakuru ipapa vachinonyepedzera kuda kutengera mwana mapamba. Nditaura chokwadi chokaitika chaicho chaicho ipapo. Vanouya nemisodzi yebere, ndikupe mari yekutengera mwana mapamba, asi chiri kudiwa chii? Kuramba vachinyangadza mwana. Apa mwana uya anopedzisira mwana asakara wedu we. Chatazoita mberi kwacho hapana. Pane kuti timbogara tazvigadzirisa panguva yakadai, kana ini mambo ndazvigamuchira handifunge kuti pane pazvicharema. Mambo kana ndazvigamuchira ndati iwe chidya usiku ndiwe wakufana kupeta muswe. Uzive kuti mukaka wangu wachitasira kuna amai wako amuroora wechivate zvaro. Ukama hwako hwahwemuroora vatezvara hausisiri ukama hweamai nemwana. Handiti imambuya moziva kuti vamwe vanin'ina vake nevakoma vake ndo havazukuru, uyo amukurungai. Tsika hadzirambe dzakangotwasanuka kudai. Mambo pane pavanodzikombamisa zvishoma vachitarisa situation iripo. Mambo pano neapo pane pavanochinja mutemo kuti uyu mutemo uyu ndaumbouchinja nechikonzero chekuti inini chandachinjira ndechekutarisa mwana uyu neramangwana rake. Ndo zvandiri kuchinjira izvozvo. Patokanganisika nyangwe mukati ngatipadzorerai, muda kumudzorera umhandara hwake here mwana uyu? Hamuchaudzosa. Uyu mukomana ati mukomana wangu ndiri kumuda, muchaudzorera here? Ngatirongei zvinofambira mberi zvekuti vana havati vatendere kuroorana vagarisana. Taurai tinzwa Jose. Mambo kufundira usamatara naso zvisisa. Ndine para ndakuitapiwa na baba vachibvongodzo vanova ndikutezva ravapa. Saka ndisingazivi kuti vanga vanditi 1200. Saka handisingazivi kuti ipapo pachazomiswa sei kuti vanga vati 1200. Zvibvongodze urugamuchira zvatakurukura munomizvo chaura tinzwe vana ava vanoda kungodzidziswa zvinhu zvinovararamisa, voshandira zvinhu zvinovararamisa. Vana ava ngavagare vari pakati papasi pababa vavo, pamusha pababa vavo, kusvikira vakura vave nezera rekuti vakwanisa kuzvishandira nekuzviriritira. Kana achipiwa ndima, amai vari kuita muhomba wavo mugadheni apa, mwana achiita wake apa, vachibatsirana amai vacho mwana ari kuita here zvino, yatova nguva yekudzidzisa mwana kuziva kuti upenyu hunoshandirwa. Yatova nguva yekuti baba zvakaremise maziso enyu kuti mukomana wayo kwaari kuswera nevaari kutamba navo, ari kutamba here nevanhu vanoumba imba, kana kuti ari kuenda kune vanhu vanoumba influence yekupaza imba. Kana mwana achitogona kutsurika ari zera irorika, nyika yedu yashata kunzoku, hama dzangu. Nyika yashata kunzoku. Zviri kunzoku muri kuzviziva. Pakati zvinodhaka izvozvi, pakati idzo nhumbi idzodzi, imi. Tabva nayo muno mai manje nhumbi yakabva kuzvarwa nekamwana kane 15 years. Otherwise yakazvarwa kane 13, handizvo? 13 years. Yakandopa yakazvarwa nhumbi, akazvarwa mwana.
ndinadzo nhumbu dzema13 years munomu dzegore rino chete dzakatanga muna December dzinosvika 5 dzakapfuura nemudare ramambo muno. Dzese idzodzo hongu tiri kuti mwana ngaabatsirwe. Mwana abatsirwa mambuya chisarai nemwana, mwana odzokera kuchikoro. But takudzoserai futi pakuva muzvere ndizvo mamuzvere maakoswera munhu ako kari kubararadza kari kumusana kushanda kwenyu kwadzoswa mamatodzokera pasi. Handiti uyu hurumende tiri kukurudzira kuti dzokera kuchikoro unodzidza, asi akataza kuwana anonyatsomudzidzisa nemazvo achadzokera kuchikoro ikauya yafuti imwe and then yaimwe nhumbu takudzosera kuti pauzvere mane vaviri kana mamuchiti ndakapedza kurera kuye matotangazvo simba rera akunopera taakuwanikwa tichiti tsvagai rimwe murambe muchingoshanda chete muchishandira vana ivava. Asi kana kuti vatodai tikashingirira kuchivadzidzisa kuti vazvishandire vagone kuzvirera vagoita imba yavo, ndoona sekuti tinenge tatogona kurapa matambudziko anogona kuzouya mangwana. Handifunge kuti mukanya zvingakuremerei ini nekuti mupete muswe pakuziva kuti muroora wangu. Mavabvunza mubvunzo wezvarehwa navachidya usiku, zvarehwa navachibvokodze, zvoreva kuti kana tadai imimi mukanya vachidya usiku mavafanira kuunganidza roora renyu moenda neroora kuna vachibvongodze. Hongu kana zvadai nyaya inotangira padamage zvishuwa, nekuti pane damage apo ndopainotangira. Zvakuna vachidya kuna vachibvongodze kuti vachakurerutsirai kusvika papi. Asi ndiri kuti nyaya yakadai ngaiteere tsika dzedu dzekuti imi munotsvaga roora renyu mosimuka moenda kwavachibvongodze moenda munoroora. Pane chakaipera mukada kutodinha mambo ndinowedzera nganya ndinoruwedzera dambidzwa kuti mambo anotoda rakapetwa kaviri kudarika ipapo nariri damage ini nhadecho rakapetwa. Asi tinoziva kuti mutsika dzedu damage remunhu ari kuroora nedamage remunhu asiri kuroora zvakasiyana. Handiti nhau yatataura muno muyanhau yekuti tiroorerane tiumbe imba yevana. Handiti saka kana tasvika padanho iroro zvoreva kuti kunyange vachibvongodze vacho mafungiro avo nematauriro avo asiyana. Handiti handisi kuda kuti mumanikidze kuti mazwi amambo apinde mumuromo mavachibvongodze. Handiti mwana ndewavo, vane kodzero yekutaura zvavanoda pamwana wavo sezvinotaura tsika. Handiti zvavataura ivo ndochiremerera chiri kuda kuremekedzwa ichocho. Kunyange vakataura zvikuru zvinengei tinozvigamuchira, asi toshingirira kuziva kuti chatiri kuumba pana paimba. Zvamunoona dzimba idzikaidzi dzakatangwa zvakanaka ishomanana, asi zhinji dzacho dzinotangwa zvinoshoreka izvozvezvo ndo dzimba dzinomira zvekuti munodziyemura mangwana. Dzimba dzinotanga muchinakidzwa nekufara nekupembera zhinji dzacho dzine musodzi kumberi uko. Idzodzi dzinotangira from very humble beginnings dzakadai so tikadzirera nekudzidiridzira zvakanaka mangwana dzinotifadza idzi. Ndiri kukumbira vachibvongodze avo vasimuke kuuya kuzoroora, varegere kusimuka kuuya kuzobvisa damage. Kana masarodza kuti muda kusimukira kunobvisa damage musimuka muenda, asi muchiziva kuti damage hakusi kuroora. Chinhu chete chinonzi kuroora kubvisa rusambo nekubvisa munhu. Handiti saka kana mabvisa damage mambo vati roorai, musazviti ndaroora, nekuti kana zvikauya ndichinzi handina kuroorerwa ndokusvika ndichikubatai futi nemhosva yekuti hamuna chamakabvisa, hamuna chamakaroora. Nekuti roora ramambo rikutangira parusambo, rikutangira pamombe. Rusambo tichienda kumombe, tichienda kumajasi, ndokuti titi munhu aroora. Saka ina hangu kana tabva panapa tichanogara dare rakadii apo riri kuzadzikisa zvandotaura izvi. Imi ndimana
Nini wabvongodze? Nye. Vana mbuya. Nyaya yetu kunoitangira papi mimi ramai kamwana. Yarema kwamuri. Ana mbuya wamina ndana navo nematsawira. Mwana watiti. Papi. Kuzi nyaya dzevazukuru idzi nematsawira. Anditi. Nekuti ava maya havachakwanisa kutungamirira nyaya. Ava havachakwanisa kutungamirira nyaya. Ava havachakwanisa kutungamirira nyaya. Yakuda vamwe vanoitungamirira nekuitwasanura. Mimi chenyu kwakugamuchidzwa. Handiti? Zvichida nyaya iyi inogona kutangira pakuti imi munokurukura sevakuru, makurukura sevakuru kana mati makutakura mwana kuti aende kwavachidya usiku mwana otakurwa zvine chiremerera oenda osiyiwa kwavachidya usiku. Asiyiwa kwavachidya usiku mutoro wava kwavachidya usiku kuti vaone kuti mwana uyu varege kugara nemhosva yavari kupara mumusha mavo kwenguva yakareba. Hatina kuzviya, vana havana kuzviita wega, havana kutizira wega. Asi isusu vakuru tisita kuzvironga. Kana maronga kuti ambogarawo zviri kwamuri kuti muzvironge. Asi muchiziva zveshe zvatataura kuti mukomana ati mwana wangu musikana wangu ndomuda. Munhu akamhangara apa ndiyani nditariro. Tariro ndiyani apa kune musikana? Ndezaitarira adzoke munhu. Tangomubudisa hedu but anga asingadi kubuda. Zvinhu zvacho. Ungaita kuti wauye vese. Ngavauye vese. No. Wakati zaidisa ndiripo. Unomuda here mukomana wako? Kwa kumurambire? Maita baba, maita amai watyisizirwani? Vakuvhundutsira kavanhesa. Uri kupindurana mambo no. Pindurana mambo. Taura zviri mupfungwa mako iwo. Iwo usingobude panze. Ana? Anzi? Pakudini? Anoita sei? Watete? Maronge nemuzukuru wenyu. Wozikupene kuti akandaita inika. Handina kuona ukama huri padyo hweropa hwekuti unodzivisa vana ava kuti vagarisane. Ukama huri apa hahusi padyo. Hapana ropa riri pakati pevana ava zvokuti chiti havakwanise kugarisana. Ndatarisa zvakare nhau yekuti nhasane pamuviri obva abatsirwa. Handivatova mai. Achazodii mwana wake? Ine maonero angu mama ndekuti kubva nyaya iyi ichitanga takatumwa kunoona mukoma vangu kanenge katatu tichifambira nyaya iyoyi kune vabereki vemwana wemukomana.
mukomana uyu pese pataiuya tichikurutawo hurukuro yenyaya iyi hapana pataimbowana zvinhu zvake zvakarongeka angaingonzi haapo hatisi kuziva kwaari kugara baba vake chero vaishokupupura kudaro kusvikira baba vemukomana uyu vandipindura inini satete kuti inini mungoinanokwa hizi yangu makundinetsa baba vemukomana saka zvinova zvakandibata zvikazoita kuti ndisimuke ndiuye kuno kwamambo kuzomangana vachidya usiku ndizvo izvezvo ndozvamaitaurirana patakapindura soko rokuti ini nhasi ndakapanda ndikutsvage nemukomana wacho but mashoko awo ainge achitaurika zvakamira sei iwaya kozi kana tichitaura mashoko iwayo vana ava tiri kuvaudza kuti kudiya uyezve mambo ndisina kuti ndapedza baba vemukomana patikambotumwa namukoma wangu pekutanga kuti tizonzwisisa nyaya yemwana sezvo tisisu tinochengeta mwana tisisu tiri kugara nemwana baba vemukomana vakataura vega kuti ndandaona kuti zviri nani muende kunana baba munotaura navo vataura havo zvavanoda sezvo paine ukama vanati zvisingakwanisiki kuti vagarisana sababa semukadzi nemurume takaita seizvozvo vanhu vakanopa mhinduro kuna ana mukoma vakati isusu semaonero edu sezvo pachinzi pane ukama but mwana achada kudya achada kupfeka zvakawanda zvichadiwa kusvikira kusungunuka kwemwana asi baba vacho vemukomana mhinduro dzavaipa hatina kuona dzakajeka saka tisina kuona zvakakodzera kuti vagarisana pane zvimwe zvinhu zvekuti kana zvaitika muupenyu ka ndataura shona yekuti gudo guru petamuswe mashoko ataurika ekunzi handisi zvini muridzi wenhumbu mashoko iwayo haana unhu zvachose haana unhu zvachose haana unhu zvachose mashoko iwawo ende moreover muchitaura ukama hwama muchitaura muchiti mwana uyu ndimai pobva pabuda mashoko iwawo shoko rikange rataurika rikapinda munzeve ticharirarama namangwana mazvinzwa vaimbi vamwe vakati kana tichishaura ngatibatei mazwi pane mamwe mazwi atisingafaniri kurerutsa rurimi kuti tingorutsa nekungoburitsa tizive kuti basa redu sevabereki nderekuumba kana mwana wako akanga akanganisa gamuchira mhosva iwe semubereki ndokuti mwana aumbike kana iwe semubereki warasa mhosva mwana achaumbika achirudzi kana tozoona vana voita ubenzi kunze uku ubenzi hwacho huzhinji tisu tiri kuhuzvara mumba matine vana tisu tiri kutuma vana kuti endai munoita ubenzi kunze uku nekuda kwemashoko atinenge tataura tiri mumba bati tikangodzingara tataura mashoko ekuchengetedza muchishona vanodzoka vachitichengawo hapana risina mhodzi nhasi uno mungarishore mugoti haiwawo hapana zviripo mangwana rigozokuitirai zvinokushamisai mashoko akutaurwa nemwana uyu abvira kwatiri isusu vabereki ekuti tamupa influence zvinova zvinhu zvandakurukura nemi panapa kuti nhasi tinoungana kudai nekuti nguva yacho tinayo nekuti zvakadai asi kubva paanobatsirwa uyuka tichati dzvamu taakumusiya taakuti handiti watova mai chishandirawo imba yako asi pekuti ashandira imba yacho ari panenge pasina ndikuona songa kuti achidyausii vanogona ngo vakataura mashoko avo vachivhunduswa nenyaya yeukama pamusapa kuti pane izwi reukama ranga ichitendera riye vagona ngo vaiviga mwana wavo kuti asaramba achisangana nemwana uyu vaitora mashoko ekuti pave negepi pemwana uyu nomusikana vachitesa zveukama zvezviyo nhasi valizwi reukama tarisvina takatenderedza takaona pasa ukama unotarisa kuti vanhu vari urayani so vanogona ngo vatone mamwe mafungiro kana daingari mwana wangu inini ari kufambirwa nemunhu ari kutaurika zveukama kama ndotozamawisa juraho pakati apo kuti vanhu vasaramba vaita basa rangu vachionana kuitira kuti vanhu vekunzi vaone zvekuita zvekutaura aidya usiku vangona ngo vakataura mashoko avayo vauda kuti vachivhunduka nyaya ukama vaida kuti pasave negepi nhasi unoti asvina izwi rese iroro taona kuti ukama huri kure mukomana akataura wega akati musikana wangu ndomuda
So ndikufunza kuti ngaitangidze kufunga patsva tichifunga takutarisa kuti hapana ukama hunotarisa kuti vanhu vaite vanhu varoorana uye tichifunga nyaya idzodzi ngatifunge ramangwana remwana sekuti vakazvandiwana mambo achiri mwana mudiki achaita mwana achada kukura mwana achada kuchengetwa achaitwa sei ngaitangidze kufunga iko zvinezvi takufunga nemamiro azvaita kuti mwana angonoorana. Pamusoro imama zvamuri kutaura ndikuzvinzwa asi dambudziko guru riripo nderekuti baba kana vakataura nekuda kwesituation yanga iripo paground vakanga vasingafaniri kutaura vakatarisana nenyaya achitaura mashoko evanhu 1 2 ivo sababa izvozvi vanenge vaine muroora pamba pavo mwana wavo chehana chaari kugona kuitira pamuzukuru wangu semunhu wakapa pamiri asiri kuramba kuti nhumba isi yangu atitoguma kuti nhumbo yake. Pane rambotaura namambo mamusipho ane dzimba dzinotanga dzakashoreka. Dzimba dzinotanga matangiro amangwana ndo dzinopfuta moto ndo dzinozodadisa. Dzimba dzinotanga vanhu vachidya makeke nekufara dzedze nokumadzimota mangwana dzine misodzi. Dzimba dzakawanda dzimire iko zvinezvi dzine nhoroondo dzisina kushungurudza norwadzisana dzimba dzinotangira pazero seizvozvizvi vanhu vachitanga vese pamwe chete vanenge vaine nhoroondo yavo. Dzimba dzakawanda nomatangira dzakaita kuti vanhu vakazotofara vakazotorarama upenyu hwakanaka. Pamusoro imama zvamuri kutaura ndikuzvinzwa asi dambudziko guru riripo even parizvi ndinotonzwa kuti mukomana wacho anotori nevakadzi vakatoti vamwe akamitisa vamwe ane nhumbu yake dzake saka ndinoona kuti hakuna kwazvinoenda. Ichokwadi iri zvasi havabvume nekuti mwana wavo panoungana vamwe vari pakati apa vanoziva nyaya idzodzo. kana iye musikana wacho mubvunzei. Aiwa ndimi tu panoitika nyaya dzakadai tese tese takabva neko musikana angona kungaitona mukomana vasikana mukomana angona kuva nasikana 2 kana 3 vamwe angona kutanga kutonyepa kuri kufudzira kuti apamaichena taura ndinzweri mukangobuda pagedhiri ndimune makutaura nezwi riri pamusoro asi muri muno mudare mamakanyarara. Pamusoro imama ndinoona handonyaya mukomana nemusikana hazvikwanisi kuti vagarisana nekuti tichedzwa nyaya dzekumashe tongodwa isati garimotogara saka tongodwa neyemukomana asati musi hatigari muno futi saka isingoti mukomana nemusikana takazosiya mwana wedu ikoko plus baba watinoitanga kutaura titanga kutaura navo kwekutanga vakataura kuti ini kuti nditi mbuya vangu ndakwata mukunga yazvipi ndovakatobva vatoita kutoti hazvitoitwa saka isakazongotedzera tenyaya yakanga vatonatoti kuti ndigoita mukunga mbuya vangu inini hazvipi saka isakatengeta kuti kumatirwa kuti atatendaimana nebhiki vakasvika kuzviranga Zvakanaka regai ndifamba hangu ndiende mberi kana mukange mazogara pasi mazoona kuti muri kuchinja pfungwa mukana wacho ndinawo kudya usiku ndedzai mukomana uya pfungwa dzangu dzandakupai munadzo endai munodzigarira pasi mudzizee muona kuti muri kusvika papi asi pari nhasi regai ndikupei mutongo wandikukupai tombomirira ipapo. Iwe chikomana uri kuchengeta nhumbu yako here? Handisi. Inofanira kuchengetwa nani? Neni. Saka uri kudii pakuzoichengeta? Shungu dzekuchengeta nhumbu yangu ndinadzo mambo wangu asi ndinotokumbira kuti vangonipo munhu wangu. Noko kana vakupa munhu wako ndopa uchazotanga kuchengeta? Ndinoenda kuedzwa pandinogona kuti ndichengete. Ndopa wada kuzotangira here pa7 months dzese dzongo usinga chii chawaita iwo? Pa7 months dzese handina chandakaita ndakangwedisa mari yesikandi chete. Saka chinondivimbisa kuti kana ndakupa munhu wako pane zvichachinja chii? Inochinja nokuti nosveni ndinenge ndakuziva kuti ndane kuita kwandinofanira kuita. Ndanzwa kuti iwe ugare pamba kaiwo unogara uchingotikura uchingofamba.
Ndinokuchitengura uchienda Nini handigari pamba nekumba kwandinogara. Nekumba kwaunogara ndikuani? Kumuzukuru. Uchiite ikoko? Ndogara nemuzukuru. Ari kupi muzukuru? Panapa anako. Muzukuru murume mukadzi? Murume. Akakura zvakadii? Ane vana 3. Saka unogara ikoko uchiite? Kana pane tumabasa tinechida kuitwa pamba ipapo ndotwa ndiye ndichitongoitawo. Chikonzero chaita kuti ubve kumba chiwo? Hapana chikonzero. Saka kana watora nhoku uyu kuenda naye kumba kwamuzukuru? Iye muzukuru wacho asipo pano? Kusi kumba kwamuzukuru ndekwako ero? Hakusi kwangu. Saka unoenda naye kumba kusiri kwako chirudzi? Nyaya yachingagara ari kutoiziva. Kuiziva hakusi kuigamuchira ka? Dai ari pano muzukuru taiti, zvino pana pahapo. Svika usiku nemwana wako ndipe mupe nhatu dzekubhadhara damage. Vonipa $250 yekutenga preparation yemwana. Mambo ndokunga inini handina kuramba mazvo. Handina kuramba sekudza kwamamanga. Saka pandakataura ndichiti mambo avanga vatichadya baba. Saka zvakati kuti isusu takunorora. Kuti muroora kana zvichikwanisika ngavapindidzwa gara. Achienda kunogara kupi? Iyoyo ndoinyaya yatinenge ndakutaura naiye uye akagarapo. Nokuti pamumamba pacho kuti ndikunyepere kuti mombe ndinogona kudziwana, ini chandisikade kuti ndikunyepere. Saka kana usingakwanisi kuzowana mombe, roora racho uchazorwana chirudzi. Mambo ndikupindura ndichiti uyu mwana arapawo tinenge takunosenza semabatirana kunge ndakamuita ndichiti aite izvi neizvi tigadzirize nyaya idzi. Pa7 months apa mashandei uchiziva kuti mwana wangu akamitisa kuti mashandei pa7 months? Ndinofunga pandakapuwa nyaya iyi ndakapuwa nyaya iya ne4 months. Wadai pa3 months acho mashandei maita urongwa hwokushanda. Ndipo pandakakumbira kuna baba vachibvongodza kuti baba ndavo uchikumbira kwamuri tikwanise kuti tigadzire zvepreparation tizoisa mwana kusikana tidii. Asi kusvika musi wamwana ndakavati kupera kwaJuly. Kupreparation ndoyandataura ndichiti ndoda $250 ndoiwana rini? Because haisisiri yekunzi pa7 months patozvarwa mwana anopona. Ndisingazive mambo. Yakanyoreswa here nhumbi? Yakanyoreswa kupi? Pamunyambira. Asi asimuke pamunyambira atusvika kwamakumbi. Kwamakumbi kudzungudzi kuchipatara $50 mabara owo. Kwamakumbi chii? $50. Kunzi asunungukira kwamakumbi nekuti nhumbi yekutanga asununguke pakiriniki pamunyambira. Vakatosvika naarwadziwa amwipa. Nengai kwamakumbi. Kwamakumbi wacho akambokuenda? Asati. Saka zvinodii kuti munhu nhumbi yacho igare yatonoonekwa kwamakumbi isati pane kuti izoya yakurwadza? Mari yatiri. Pamusoro imamo takataurawo kuti kana maiguru vakatoremerwa havana murume vanongogara nemwana iyeye vachitotambudzikawo. Kutonyoresa kwavaita vaingeso chichemo anenge aine dhora kana chindibatsireiwo mwana akwanise kuenda. Ndozvaitipa kuti ndofunga katauya kunoku tisina kuuya kuno kwamambo tichiuya kufambira nyaya yawe runenge rutatu chaiko pamwedzi iyoyi yaine nhumbi yemwana. Saka isati tafunga zvekuti tikapedzerana kuno kwamambo mwana uyu totakura kuenda kwaari kuitira kuti anosunungukira pakanaka. Kuti situation itori paina kutomira zvakanaka nemhinduro dzandaipo izvozvi baba vava vari kutaura kuti mwana uyu ari kutaura kuti ndinogara kwemuzukuru but isu patisvika pamba pababa ava tichida kuziva kune mukomana tiuya tigare pasi semhuri titaurirane nenhau yemwana baba vavaiti handitombosiko anogara agare pano asi muno mudare ari kuti anogara kwemuzukuru saka havabudi chokwadi havatauri chokwadi pazvinhu zvavo zvese. Ya tinochema hedu kuti zvinhu zvaipa kunzoko asi tisu tiri kuzvishatisa. Hamene kuti mwoyo yedu yakaendepi. Taiziva zvichinzi mwana womumwe mwana wako. Muratidze rudo rwokunge ndowakamubereka. Asi zvatakuona izvo
tinotya nazvo. Munondipa rinhiko mari yandataura iyi? Usipatora $50 yekuenda kumakombe nokasika. Poda $250 yekutenga private. Kubva ipapo poda mombe 3 dzedamage. Ndipindurega vachirwa siku. Mukorera kunze kutosvipawo. Mambo zvamurikutaura ndikuzvinzwisisa. Saka ndisingazive kuti mungandipongo yakareba zvakadii. Ndokupa masvondo maviri kundipa $300 yandatanga kutaura. $50 yekuchipatara ne$250 yepreparation. Yepreparation ndokunga mambo ndaandinotsvaga. Ndatopindura ndati ndokupai masvondo maviri ekundipa $300 iyoyo. Handiti ndokupai mwedzi 2 yekundipa mombe 3 dzedamage. Vape madetsi. Since 6 June. 6 June ndoda $300 yekunyoresa yepreparation nekuendesa nhumbi kuchipatara chepamusoro. Minyauri clinic haikwanisa kuhandla situation yemwana. Pedzezvo vakubai mukona kutodzwa yatomutenda uparira nyato. Ndati ndipai chomadzi dzatiri kuda mombe dzeumai. End of July ndoda mombe dzeumai. Ndoda mombe dzedamage 3. Kusa 6 June ndoda $300 yekuchipatara nekutenga preparation. Ende makosta acho akatarisana nemwana yandarika $300. Kuti kana mwana aitonzi akabridge raigise kana pezira yato operation. Mwazvinzwa here chidya usiku? Mambo ndikuzvinzwa. Oma. Ndatipindura reitite zvinofamba panapa. Zvandataura wazvinzwa? Zviri kuuya riini nani? Ndopa ndakati tichema kwamuri mama kuti pamwe pacho ndingakuita sendinokunyeperai asi ndakati tichema kuti ndinotsvagawo. Saka kuti ndikunyepere mambo. Azonetsa vana baba mudzimba umu hatisina kana mwoyo. Ndopa vakaenda kavapa mareskani. Mareskani atenge vebhekeri mari. But $25 yacho yawabvisa over 3 months nhumbu iri kukura 7 months. Hapana preparation hapana chiripo. Pandakapiwa inini nyaya haina nguva yakareba zvakawanda. Saka ndina ndipakati pekutotsvaga. Chitotanga umhanya alright. Ndakupa masvondo maviri ekuti ubvise $300. Vachikwanisa $300 ndiye yakananga nepreparation dambudziko remwana. Haigona kutwasurwa ichienda mberi. Ndokuti akasanganisawo naye mwana. Manyaya mukanya munotsvaga. Apa hapasina nguva. Hapasina nguva pari kutoitwa zvinhu tichimhanya. Handiti? Zvako zvoda kuemedzeka zvosvika vachitiitira muno mizvi mwana mumwe achirwara sezvizvi. Hausi upenyu hwemunhu ero. Upenyu hwevanhu vaviri kawo. Mumwe munhu achiemedzeka zvake kutaura achiti ndimbonotsvaka. Fungai sana baba mhanemi. Imimi ndimunoita mwoyo wakachonjomara kunzou. Usina kana hanya nevamwe. Modzoka makuti mbondipei nguva yekunotsvaka. Dai iwe wakagara wakaita mwoyo werudo ubva pekutanga kadai tisipo pano. Matauriro ako nepfungwa dzako kana mapindiro acho awaita ndoaita kuti tigare pano. Dai wangoti pa 1200 iyo zvona zvanofanira. But kaona vakomisa musura wasuna. Madheta ndataura wanza. Mazuva anga hasi kuchinja. Zvandataura kuti ngazvibhiswe. Kana madheta angu apana asina kubhisa ndomuteera kumba kwake.
Mazvita? Vamos